pamastreets esocial media ka mamakati ndiswere ndichikuonerai kuti zvinhu zviri kufamba sei. For this week tinazvo zvatakakuonerai zvakati wandei handiti pama-trending videos and pictures handiti. So listen, kana wanga usati wasubscribe to this channel handiti ndipo pamusha penyu panapa handiti. So I kindly ask you mzukuru kuti subscribe to this channel handiti. Usakangane kuisa notification bell kuitira kuti pega but no upload a video you will be notified handiti. Right, chiteeraika mukutenderera kwatinenge tichiita mumastreets esocial media hamudisappointi. Madisappointments anenge mashomo azukuru. So mukutenderera kwandachiita ka alright, ndatanga ipapo ndine muzukuru wangu anonzi iye Lenmo Funyura. Lenmo Funyura ndiye uyu. Right, thanks very much muzukuru wangu nesupport yaunoramba uchipa kuma-comments. Tiri kuona ma-comments ako and thank you very much. Ndokwatakamuonere. Right, chiteerera muzukuru. Foto rekutanga randoda kukuratidzai ka ndoda kumbokuratidzai ma-pictures erudo zviri kuswera zvichiitika mumaraini umu handiti. Pic rekutanga nderiri. Right, ikapo imwe iri paChesango Lodge. Handiti yechi2 kuma-couples ikoko kuna toti mukomana here kana kuti sekuru avo. Right, muri kuiona kisi ka musazondibvunze mangwana pamakisa. Right, chibva ipapo katabva tatenderera zvakare ka hatisi kuzwa kuti ifirimu here ranga richetwa kana kuti chii, but tasangana nefoto rino iri. Right, I think you can see mchinda uyo akapfeka white handiti ari pakuchema hama yake pari kuratidza kuti pafuneral handiti. The same picture iroro karazokonzeresa nyonga mumastreets esocial media zvikapesa zvazoita kuti zvonipa pese paane competition. Nowadays munoziva kuti pakangoita anything which is trending vanhu vanopeza vatokaita kacompetition. So kacompetition kachona kazotorwa mukombe nemuchinda unowu. Muri kungozviondera mega nditi. Right, chibva ipapo tichitenderera tapfuura nepaChegutu tikati gatimbotsvaga zvekunwira handiti. PaChegutu tapfuura nepaChegutu Mall. Chegutu Mall tangotirega tore maphotos ayo ndeinoi. Right, ndo Chegutu Mall. Chibva ipapo ka tazoita kamwe kavidhio katoda kukuratidzai vazukuru. Tapfuura nekumusika wekuMbare vakomana vachirongera mapotatoes. Nekuoma kwaita zvinhu vakomana havanenge amwe kaprofit kavari kungoita kavo vega. So muri kutenga mhepo mungwarire pakutenga mapotatoes vazukuru ndekanotevera. Ndinoda kuseka zvabasa zvekuita pasocial media. Ndinoda kuratidza kanhu kachiseka kuti hasi kumusika sina kudedaro. Ndozvavanoda izvi. Welcome to Arenda ndoda kuitwa. Akuda kuita vanozvirambira hani izvozvo. Welcome to Harare chete. Kabare mhepo tochika zvedisa kuwedzera kuwedzera tigare aizoona. Mangozvionera nditi mapotatoes muchenjera kuRobe wamutenga umandine. Right, chibva ipapo katazosangana naiye Tatelicious handiti. Tatelicious Tatenda Senzo Karigambe handiti. Tatenda Senzo Karigambe. Izvozvo muchinda uyu manje ka urarega kutaura zvakawanda but foto rake riri kutrenda nderiri. It's an old pic but I don't know for what reason yariri kutrendera richiseculator ameno maybe stands dzachona vanhu vanga vasina kunatsodziona idzi zvionerei. Chibva ipapo tazomboti tichitenderera tadarika nepamasowe tikabva tasangana vamwe vachiti ndiye vamwe vari kuti asiriye. Ameno imuchizvionereiwo foto racho nderiri. Vamwe vari kuti ndiye Rockford Josephat Rocky kana kuti asiriye. Right, from there pane patazodarika nepo manje pavakomana vanga vachiratidza kuti vanenge vanochera handiti. Vakomana vekumakombo vasati vapinda mumugodhi kana kuti vachishanda zvavo mumugodhi wavo
vanombopotawo vachibvisa stress nekupfeka zvivindi nekuda kwemogo. Handiti mirai tikuradze kavidhio kachona muzvionera kuti vanopfeka zvivindi sei. Kaka ndo kavidhio kari kunzizoni katora mukombe pamatrending vids, handiti trending videos. So chimirai mukaoneka vidhio kekupedzisira totaurirana kumacomments. Musakanganwa kuti pamalike enyu mazukuru. Handiti kana unga usati wasubscribe ibva wadi wasubscribe. Panapa ndo pamusha penyu na Uncle Send ndichiti chi much love. Bacho roho wa strutura ni